Madokachere mabuja akanaka tauya nadzo dzanyasi dzezuva re10 mwedzi uno waiye kunyanam. Tikutanda ipapa guwa matanga George atanda kureketa ipapa achitoti mugwagwa yedu iri kudhura kunhadzira. Mugwagwa mukuru yatakanhadzirisayo Bedbridge kwai kiromita ribodzi mandiwe riri kuita milioni nezviuru 1.4 million. Chinotorwadza ipapa mari yese 700 omamirioni ari kunhadzirisiwa mugwagwa unobva Harare uchienda Bedbridge pakaita kunyangariwa. Mugwagwa wakarepa makiromita anopfuura 700 womutare kuenda Plumtree wakandoita basi mari inoita 203 omamirioni okuAmerica, $206 million, kureketa kuti pakiromita ribodzi paisenzesiwa zviuru 400. Unobva waona mhandiwe kuti kapfupi kakapetiwa mari yoparefu kana unozvina zvabudisa pachena kuti pano chacha chopfene chaicho chisvinu chakaitika ipapa. Iye anga ari kutopaumba kureketa hache achifungidzira kuti ari kureketa tusvinu nambera tiri kutomutepa tichimuona zvaari kureketa chaizvo chaizvo, kunyangwe aribe kusenzesa masoko anoreketa izvozvo, asi ndizvo anga ari kuedza kutanika pachena. Areketa pokare guwa matanga iyo akati vemabhizimusi gorekai kuchema nyararai henyu kuti ziro, nokutoti muri kuramba muchindoreketa kuti tikuda zvinhu zvichinje, tikuda zvinhu zviite nani, asi gore takupai pfuura gore chairo muribe kana chambokuvhiringai. Siyai itai basa, idyai mari yamuri kuita iyoyo, nokuti muri kuchema maningi asi ndi muri kuita maprofiti masvinu. Idihwi unobva waita kuperehwa chaiko, asi rekai tigoramba zvedu takaringa kuona kuti zvinoperera kupi zvaari kuitazvo. Apa wamunangarwa nyasi ndipo wanga wari kuti tikutambidza wamwe vanhu 30 motika dzawakapuwa dzobato Zanu-PF. Kwai motika dzoCentral Committee. Manduwe pano zvikukutu zviri kuitika. Rekai tirambe takaringa, tiri kuda kuramba tichisimbirira makwai aribe anobvuma kana kuyaramba kuti ndiwo zvakaitika musangano yawo. Rekai tirambe takaringa kune izvo zvavari kuita zvinhu. Uku Chigananda nyasi chapotsera chakuwama iye kaProfiti Magaya nomudzimai wache wapuwa motika. Mudzimai waMagaya apuwa motika yerudzi Land Cruiser SUV pokare zviuru 50,000 $50,000 pachirungu. Apa iye Profiti Magaya akabva anza Mercedes Maybach iri kunzi kwai inoita zviuru 450,000 $450,000 pachirungu. Idi unobva waita kuona kuti mweri muZimbabwe medu muno takarombewa motika. Manduwe motika ndo muko kuromba kwakaitika kwakarombesiwa nyika, nokutoti zvisvinu baizvi hino kuti sei zvichiita kudando zvinorwadza. Tirambe takaringa. Geza Burikanyasi achiti kwaitemba muriswa ndiye munhu akupuwa mari namunangarwa kuti achenese zita ramunangarwa. Wakomana iye Temba anga ari kuburika achireketa kuti kuribe zvakaitika zvokunzi zvamuri kunyepera zviya kuti kwai wana Chiwenga wakavhiringana namunangarwa wati. Rekai tigoona chedu kuringa basi tinenge tichikunyepai. Kureketa Geza akati muchatoona ipapa Temba ndiye anenge apa mberi kuti 2030 ibudirire, nokuti kumwe kwese kwaita sosa zviri kuramba. Chokwadi ichochi rekai tigoona. KuMatarodzi Mhosva kwatanda kuburika masoko anorwadza okuti kwai mwanga ambori mutongi wodare Moses Chinhengo kwai achiri nhengo bayo nyika pasi rino nokuti apfa, kuti mweya wache uzorore murugare. Agonzi noamwe wareketa anga ari munhu musvinofani, aiziva mutemo, aiita zvomutemo, kuita zvinoita vamwe zvokuita zvematongerwo enyika. Tiri kumatare kopokare kuno amwe vanotyaira motika dzowahwere dziya dzemaamburenzi. Kwai wakagobira munhu anga aita tsaona
churu chibodzi nomazana mairi ano makumi matanhatu wari watatu kunouya wakochomesa manduwe wakanzi imimi endai kosenza musingabhadhahwe maawa 350 haimi unobva waita kuona idi nayo kuti vanhu vachiribe kana mwoyo wokubatsirana chaiwo. Apawo kuno wairiwo zimura wari kunzi wakaba mariyo mayusa zviuru 30 $37,000 pokare wakabva waba imwe mazigi mamirioni 140 anobodzi 171 million zig pachirungu. Kwaiparadzai mutasa ano makore 35 nashupikai marongwe. Idi unobva waita kuona mazita yacho ndiye ari kuwafurira kuita zvakadandi vachibva vabatiwa. Paradzai nashupikai zvaigoenda nekupi mhanduwe kana zvakaita kunyangariwa kudare. Kaitione hedu kuti zvinopera sei. Muitambo tikaringa kwaita diwana shemarumani gonzai waita tusvinu kubana kwaanoita chibhora chiyacho kiriketi kwai ndiye munhu aita wechishanu pasi rese kuita mimhanyo inoita 50 nokwiwa mabhora mashoma kuti makorokoto kutoti zviri kuhwadza kutoti pokarepo Jan Flyling kwai ndiye munhu wechitatu kuvanhu vakapfitsa mabhora mhanyo 50 nomabhora mashoma pawatamba ipapa noZimbabwe iyewo kuNamibia yuyu zvinoita kunyadzisa idi tikaiti rambe takaringama. Tafarafani kuti tapuwanashe makarau goita zvokukarau chaizvo haiwa angariita kudzingirira mhepo mhanduwe iwo mujaho anoita iwo ndiye munhu aitawo chinomwe kwai atori munhu wechinomwe pasi rese kuno vanhu vanozivikana kuti vanotsvara pasi kudzingira nomhepo mamita 200 kwai inyoreba mhanduwe asi tiri kuramba tichindoti makorokoto kutopinda ikoko aribe achozopuwa menduru so zvandoitawo teboho haaribe kupuwawo menduru saka tikundoti makorokoto kuna iye makarau. Apa mangwana mutambo wechibuku kwai kuri kutamba Manika Diamonds noTriangle pokare Dynamos ZPC Kariba rikaitione kuti zvii zvichaitika ipapo chedu uringa tichizokunyepai kuti zviri kuitikaira sei. Tikaringa dzekuitika pasi rese Mukwanasi aenderera mberi nokupazamura mhanduwe achipenengura zvese pari pechisvino regai tigoona kuti zvinoperera kupi zvinopera sei. Tinenge tichikunyepai kuti zviri zvimwe zviri kureketeka. Kambani yeVW yatiyo motika dzawo dzoamaroko dzakanhadziwa kubva zuva rechigumi mumwedzi wokutanda wegore kusvikira zuva rechigumi nombiri mumwedzi wachikumi ngadziubenuke dzinhadzirisiwe. Kuenda huno gore rino mhanduwe mudeedziro vari kuita motika dzawo dzinana Ford Toyota iri zvakadando iri kuramba yakamira mhando yakasimba. Ipo unoona kuti panonyaya chaipo. Meya weguta reCape Town agoti tikutofunga kuti peno tikabatsirana nomafoni todzima vanhu vanoenda vari mujeri rePollsmoor watadze kubata foni. Kwai kana tikadzima izvozvo inenge ichiribe basa. Tikaitione kuti vachazviita chere. Apa kamukahwara kachisatora ganda kanonzi Francois Juste kwai ipapa akasungiwa mhanduwe kakaponda munhu. Munhu mutema kakaponda idi tudhara dudu tune muromo chaiko. Tigoona kuti mutemo uchaita sei. Apawo Electoral Commission yoZambia yagoti haiwa isusu takutovhura dande mutande mhanduwe kuti vanhu vanosanonyoresa kuti vanyorereswe kuvhota. Kana wapedza kunyoresa tochizoti vochiuya manje towanyepa kuti uyai kwakati koisiwa zvigunwe kuti zviite pakuzovhota pa.
tikati aiwa tusvino wakona tiri kufara ipapa kokutanda muAfrica kuona mubvana womutungamiri wenyika anoti gorekai vhotera bambo wangu Brenda Biya mubvana waPaul Biya aiwa aita tuzvino aburika akati wakomana gorekai kuvhotera murume yuyu ngaichida azorore wasekuru mandiwe wakutoita unge wachaita kudzirwa nondowe kuti zviite zviri nani kumusana rekai tione ipapa kuti zvinopera sei tikuramba tichitenda nyika yoBrazil yatiyo tapinda izvo panyaya yeSouth Africa noyoIjipita wakati nowaIsraeri wakati ndozvenyu izvo tikutopinda ipapo rekai tichiona manje kuti wachaitiwa sei apa Obama ari kudeedzera kutoti wakomana zvinhu zviri kuitika ngatichiitei bauro kuti tinhadzirise nyika tirambe kusimuka kuramba chaiko zvimwe zviri kuitika kuti zvireke kugoramba zvichiitika rekai tione kuti vanozvikona chere kana kuti vachatogwarashiwa ipapo apa mangwana kwai Botswana yakamirirwa nevanhu kuti igoite zvokumhanya maraundi ribodzika wachimhanya munhu raundi wariwana inonzi pachirungu 4x400 meters relay rekai tione kuti vanenge vachiita sei tinenge tichikunyepai tichishwira kuti watisimudzirewo mureza wodzasi kwaAfrica tiri ipapo rekai tichigumire pano mabuja ndini wenyu mhandiwewo nhau.